Muri yeZimbabwe tinokugamuchirai zvakare pano pachibanda media muineni wenyu Manasi mwana wekwachibanda. Muzuva ranhasi tiri kuno kuMount Darwin kunonzi kuKaruyana farm ku41. Kune chiitiko chakaitika chinokachamadza zvikurusa apo murume anozivikanwa nezita rekuti matapeti vemuguta reMount Darwin uyo anoita zvokugadzira motikari ari kunzi iye ari kufungidzirwa kunzi akacommita suicide mupurazi rekuKaruyana. Zviri kufungidzirwa izvo kunzi murume uyu enga ane mhaka yaakapara yekubata mwana chibharo, mwana mudiki. Zviri kufungidzirwa zvakare kuti ndo zvinogona kunge zvaita kuti aisvike pakuzviuraya. Ngatinzwe izvi zere muvhidhiyo iri kuteera iyo pane mugari wekuno kuKaruyana baba vatakurukura nawo. Tipo zita renyu nekwatiri nhasi uye zvekare muchatitsanangurawo muchidimbo kuti chii chakatora nzvimbo kana chii chakaenda nechimwe kana chii chamakaona chakanga chiri suspicious kuti muzoziva kuti muzivise mapurisa eZimbabwe Republic Police. Okay, inini ndonzi Doma. Ndose name yangu. First name rangu Simkai Clements. Ndiri pano patiri panonzi paKaruyana pa farm 41. Karuyana small scale. Panauya muri kubvunza iyi takatanga kuona mota yakapakwa paroad, but as usual yanga isiri problem kwatiri. Bozu vese vanhu vano vese vanhu vanouya kuzotamba nevanowirirana navo do hideout yavo along this road kuenda uko. Saka hazvina kutirovisana, takafunga kuti normal. So first day it was Sunday, mafuta ndipo takazviona kuti mota yakapakwa. Hazvina kumboita worried, takangofunga kuti as usual ndomaitira. Mangwana acho yakafuma iripo, but ndakazoiona kuma 11 ndichienda kunopinda kutaro. Ndakati ko zvayatadza kushowa spoil yekupinda kana yekubuda kuda kuti ichiripo nanhasi. So ndandiri committed, pandakadzoka iko ndakandosvika zvandaita kupurazi kwangu. Vakomana panapa vakaziona, vakazondiudza kuti kuno manheru ichiripo. Ndopatati second day. Third day vakamuka vachienda kunocheka kuti vanyatsoona kuti what's going on. Vakasvika pamota vakaona windo rakaderedzwa mbichana. Windo iroro rakaderedzwa rairatidza kuti yakatarisa kumadokera. Kuwing yanga iri kunze kweroad kwakanga yakaiswa ndokwakune windo rekuku ranga rakavharwa. Ndobva vadzoka ati mudhara hazvina kuita mushe, munotova nefoni nemakisi kusaidi. Saka batai mapurisa, takabata mapurisa. Purisa ndakafonera handichaziva zita rake, ndakangoshandisa nhamba. Saka takatokumbira kuti kavapiwa. Ndataura naye akati ndiri musaidi, ndazvinzwa regai nditange ndatsvaga muridzi wemota nekuti mota mati tinomuti isusu matapets ndozita rataisiva. Remadonhorerwa. Ndofunga isusu ndoratoziva zvokuzoti mazama akutotiudza definition, but isaiziva kuti anonzi matapets. Ndopataudza tikanzi zvishuwa regai titsvage. Takaendawo kurufu kwatava tichienda. Ndakudzoka ndakazobata mupurisa uyu. Ndikati wazoita here kwakwa kumaraundi 3-3. Zvikanzi aiwa tisati aloketa matapeti tiri kutsvaga. Saka kumanheru I was worried kuti neye mupurisa haana kuuya. Namatapeti acho handifunga kuti akamira. Ndobva ndapopotana nemupurisa. Ko naiwe waita sei? Totobhirivha kuti ndiri kunotibatsira. Saka munoda kuti tiite sei? Takarara. Kuseni ndakangobatikana kuti mazuva awanda. This is the 4th day. Hey. Ndakamuka ndichinanga kusaiti yekwakuine mota kuine ningi. Ndakusvika panyasi ndakatoona vanhu vanga vachifamba pararound. Vakubudawo kudzokera kuroad. Ndikati hapane vanhu. Ndichisvika ndakaona motikari isipo, ndikati kochii akomana. Zvikanzi no mudhara ndisu takauya tikatora motikari manheru. Taudzwa kunzi mota iri kupurazi kwenyu kuno. Takatora kumaraundi 8, saka hataikwanisa kuzoloketa kuti titsvage chinhu kuti kwakwasviba. But chatakaona maive nechikasha chemapiritsi anga ari pahafu. Ndopatakaziva kuti something could have happened. Vaenda nemota vari kuti seni tangomuka takananga kupi
Awa maita nawo mapurisa eZimbabwe Public Police County matikitivu. Vakomana hama dzemufiwo dzakazongonzwa kuti motikari iri kwaDongo. Yes, ndo vanga vakutaura neni ndavaona vadzoka vachiti takatora motikari manheru. Saka taona mune mapirisi hapana chimwe chatakafunga kuti munhu atoita se akafa but manheru anati kuna kumutsvaka ndobva tadzokera kumba. Tamuka tiri papi tichiuya pano. Saka vasvika apa vakasvikotsvaga. Vakabva vaona munhu aripo ndobva vadzokera ndobva vakomuniketa polisi kuti aiwa ini ndopa ndakasvikawo. Ndobva ndataurawo navo. Nematikitivha. Ayo, papasati pane mutikitivha kana chii vanga vari hamo neshamwari dzanga dzichitsvaga mushure mekunge vaona motikari pasite. Ndakafonera musedhi uya wandakapiwa nhamba. Ndikati ko zvino zvamakutangirwa nevanhu chaizvo tarisai vaona bhodhi muno mima musati masvika. Ndobva andiudza kuti kune vanhu vatakaudza vanga vachifanira kunge vari pasite. Ndobva tangotadza kuti nyatsokorektana zvakanaka ndakati akuenai muri kutaura uri ikoko uri kundibvunza kuti yazowanikwa iri papi iwo haupo pasite uyai pasite. Saka ndokupera kwazvakaita pakazouyo vakawanda hama mapurisa akazosvika late. Vakabva vasvikoitawo zvavakaita kusvika vatakura munhu. Kureva kuti munhu akatowanika mutumbi watotonhora mutumbi watoipa uku kumakumbo uku kwakaratidza kuti kwakatsva nezuva kukazvimba kukaita matusu akasvuka. But laki rawo hapana chaibudya wanga wakangoshamawo pakaperera trouser. Asi mimi sekuziva kwenyu ndabva muitaura zita ramadonhorerwa kuti vamatapetsi kuratidza kuti munhu aigadzira mota kana aizikanwa nezvine chekuita nemotokari. Maimuziva ari munhu akaitawo sei mukurarama kwake? Asi tinogara kure sitaingozvamatapetsi kuti ndimakanika. Taitomuona ndobasa rake aitoreka mota achiita zvinhu but taiziva kuti anonzi makanika. Kumota yamakaona iyi pamakazozivisa mapurisa eZimbabwe Republic Police yanga iri mota yerudzi rwupi? Imazda iri chireka. Yes. Dzinozvuwa dzimwe mota dzinotova necheni nechibunigi haina full back. Back yake yakaziviswa bedding yekureka mota yobva yagara ipapo. Asi imimi nekubatanidza kunzi panga paonekwa mapiritsi pakazoonekwa mutumbi wemushakabvu uyo watikutaura nezvake zvii zvakapindawo mupfungwa dzenyu panguva yamakaona chiitiko ichi? Hozi patakazoona kuti pane mapiritsi nenhingi naturally takangofunga kuti it might be committing suicide because panapa dai pakafamba vanhu vakawanda tadai takaona footprints dzevanhu vakawanda pakubva pamota zvisina kuwanda. Asi imimi semunhu wechikuru nezera renyu toziva kuti ndimi ana jena ndebvu ana jena soro vana chipanga mazano munenge muchipa vechidiki mbuva yeupenyu. Mazano api amungape maererano nechiitiko chamakaona chakanga chaitika panzvimbo iyi kune vapenyu vasara vari panyika? Inini maonero angu ndakaona fanika munhu akaita problem akashaya akamukansula. Nokuti paizotaurwa akangobuda akauya atombokoreketa kureta mari akabuda akabva aenda kwaakaenda. Isisi ndisi takakurumidza kuti mota yakapakwa nokuti tiri kusaiti kwakapakwa mota ameno vamwe kuti vakaziva but ndinofunga kuti munhu yakashaya counseling. Kurudziro yenyu ndeipi baba kune vechidiki vamazuva ano? Tiri kunzwa kuti nyaya dzekuzviuraya, nyaya dzekuzviponda, nyaya dzekuponda vamwe dzakanyanyisa. Sekuziva kwenyu nekukura kwamakaita zvanga zvisingaitiki zvakuitika munguva ino yatikurarama. Kurudziro yenyu ndeipi kumhuri yeZimbabwe? Pakanyanyisa pane zvinhu zvakati rebe but chandoda kutanga nachotaura kuti it's not easy kuti munhu angofumuka kunozviponda pasina kamweya kanomutuma kedzinza kana kekupemererwa. Ndo maonero angu. Vendudzi vakaona zvakadai kana vasangoti kudhakwa vasafunga kuti munhu aremerwa chete nenyaya kana indofungidzira kuti ngavatarise kuti hakuno here kari kufosa kamweya nekuti munhu kunofa haisi nyore unotenga wasacrifice paine chiri kukupusha. Saka ngavaedze kuti vasangoti kudhakwa. Tiri kuendera mberi zvakare nekurudziro yenyu kune vechidiki kuti vanenge vashaya counseling. Ndeapi mashoko amungavape echenjedzo kuti vasasvike panguva iyi yasvika vamatapetsi? Hapane zvakawanda zviripo vanhu vaya. Chekutanga chandofunga ndechekuti suduruka muzvinhu zvinokukurira.
ukakanganisa pfungwa nekudhaka uchiti ndiri kusolva problem haisolveki. Inogona kuti pfungwa dzadhako hadzichazivi maparameters ekufunga nawo, saka dzinopedzisira dzakudhonzera kwakaipa. Ngavasuduke pachinhu chinouraya pfungwa dzake kana aita problem. Ngaanange kumunhu waanofunga kuti ane zano rinondipa kuti ndibude panyaya kana kuti ndirerukirwe pamutoro wandinawo, asati afunga kuti ndikadhakwa stress inopera. Asi mimi tinonzwisawo sachipangamazano kuti wopa makaona ukama makaita hurukuro nawo kuti mavabvunze kuti ko chivi chingade chakange chakaenda nechimwe kuti chii chakasakisa, hapana here kunge vakambonetsana kana kusanzwisana mukati memhuri kana kuti nemudzimai? Aiwa, kwese uku vanhu vataitinavo pakadiscussa, but chandakaona kazhinji vanhu vakada kuti vakanga vakuburitsa historically yekadzinza kuti zvinomboitika pane vamwe vavo. Iye anonzi akatombozviita akadimbuka akazonwa mushonga akarutsa, saka zvaitaurwa pane vanhu ivavo kureva kuti pamwe chaive chinhu chiri mupfungwa dzemhepo yaimutirera. Ukureva kuti akambomwa mushonga kunguva yakapfuura kumadharadhara kutaura kwavaita kuti akambonwa mushonga akatanga azvisungira ndokudimbuka kakave kavo ndokuzonwa mushonga akarutsa hana kukwara. Saka kureva kuti kune katrack record kanoda kuti vechikuru vachifunga kuti haisi family affair here iri musystem iri kuda kudhonza vanhu. Asi mimi wose vanhu vechikuru kana kuti vechinyakare tinoona kuti vazhinji vari kukura mazuva ano havachatenda kunhau idzodzo kuti zvimwe zvinogona zviri muudzinza kana zvinogona iri ngozi kana kune zvamunoti karanda zvakasiyana siyana zvamunotumidza mazita zvaitika pasi chigare kana kuti mhosva dzakaparwa nemadzitateguru edu. Mungavakurudzirwa muchiti kudii nekuti vazhinji vaakutenda muchinamato? Pakanaka ipapo, but zvanyanya kuitika zvimwe zvacho zvinobata mitemo iri kuitwa machechi kwatiri kuenda, matambiro atinoita hatichabvumi zvakunzi zvakaexpire zvamuri kutaura, but inini ndoziva kuti root haexpire nenge legacy haexpire. Vanoti ine dynamic, but in reality doesn't have dynamic. Zvairi ndo zvairi, unochengetwa neroot yedzinza rako. Ukaona watsauka unosangana nezvinotsauka, but nekuti iwewe uri kubhilivha on other things hauzvikwanise kuzvitenda, but this is the root cause. Mukaenda ivava vanhu ivava vakazonokugarira dai muchinzi munowawana, munowana kuti kuseri kune zvakareba. Paita achitaura mubhazi mamwe anichitaura handidi kuseka zvangu ndaachitaura mubhazi me ndatitori nehama yake ipopai yatiudza a lot of stories dzinofanirwa kunge dziri contributing factor mudzinza kwete mumunhu. Mudzinza zvokuti iye pamwe haachazviziva nekuti zvazvine generation yana mbuya. So vanhu ngavabhirivhe kuti chedu cherudzi chinofanirwa kuramba chichizivikanwa. Ukasiya chako uchiti ndakuita chechi haina dzinza, chine dzinza munhu, ende inonzi blood is thicker than water. Ngozi haimboenda kunext door isina kutanga yarova payakarova. Asi pamakurukuro nehama yakewo tiri kunzwawo vamwe vaakutaura hatizivi kuti distorted information kana information isina udzamu kana kuti isina kunge yakazara kuti vanga vane mhaka yavakanga vasiya vaparawo. Tinoziva kuti kana zvakapinda munzeve dzenyu mada kuti munzwiswewo kuhama kuti ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. No, handina kusvika zvangu kuti tizive kuti vane, but ndati kumashure kune vamwe vaitotaurwa tigere ipapo paungana. Vai ninge akazodai akazotiza. Handiti mukuziva kuti kune mukadzi akarohwa nemotikari nezuro pajunction apa. Muramu wake mukomana, muramu wake atorohwawo nemotikari akasiyiwa nemurume. Zvakaoma. Atoenda unovigwa here kana kuti ameno ndatoona mota dzati chichipamo. Saka nyaya yandiri kuda kuemphasize ndeyekuti zvizhinji zviri kutinetsa inyaya yekuti isisu takabuda muchanere yeligasi yedu. Chivanhu chedu chine root yachinotevera. Chechi hungu dziri kuuya but hadzina root, hadzina dzinza ramo. Saka kuriva imimi pachinyakare maiti chii? Dzinza rinenge rada kuchenurwa here kana kuti chii chinonyasoitwa? Zvinoita vakuru vanonofamba vowana kuti chii, then kugona chinhu chakaita saichocho kuchiripa chokliwa mudzinza menyu masuka danger irimo inokonzera kudhonza kuti ndine mhaka newe inoteera ichikurwisai.
ndanzwa pane vamwe mataura pamabata ndikudzosei kumashure matizvoni vaigona kunge vapara zvavanenge vapara vobva vatiza kana kuti vobva vapinda munhau dzakaita dzekuti vanogona kunge vachipfudza upenyu hwavo. Munhu akapara mhosva akashaya anomubatsira kudzinza kwavo kudzinza kana pavanhu handi anoshaya anomukanzura otiza ofa iye mufana paazviuraya anogona kutokirietera kamweya kanongoramba vamwe vachizviuraya pachivanhu manje. Ndosaka vamwe vanoti kana munhu aita suicide apinde mumba. Handizivo kuti zvinoita sei munhu aita suicide kare vanga vasingapinde kana mapurisa kudhara aitorovana nechitunha ichocho marungu tochikika kuti aiwa haufanirwi kuningirika haavigwi achisiyiwa zvinhu zvake pane vanhu. ndo chamunoti chihani pachikaranga? Handizeni handisi mukaranga ndiri muzezero but ichocho chinhu ichocho haapindi mumba nekuti anozosiya mweya unoteedzana nevamwe. Kumbatya dzake munozodzita sei? Takanoviga mwana takaviga uko akafira musango achinzi azvisungirire dzakaenda neguva dzakaenda mugomba ratakachera izvi ndo matakaisa. Kana ndine midziyo zvakafanana nemotokari zvati kutenga mazuva ano izvi masofa anodhura emhando yepamusoro munozviita sei? Zvingwenjere kazhinji hatiafeya tinoafeya izvi mbatya izvi zvaunga uchiisa pamhiri pako kureva kuti zvichida ndo zvinenge zvine mweya yacho. Iwe ndo zvawaiisa pamhiri pako. Komota yangu yandaigarawo kugara chete iproperty yechirungu haisi yechibhoyi mbatya ndeyangu. Kozi vemazuva ano vechidiki vakadzidzawo ndevakafunda vanenge vafunga kuti maybe zvida udyire sei zvimwe zvaakunzi izvi ngazviparadzwe zviende naye izvi zvakakosha kana kuti midziyo inokosha iyi ngaisare haina mhosva. Uri kuona dynamic yeculture ndoyatiuraya nokuti isisi hatichina the oldest. Iwe kuti hatimbokupai mufananidzo uri simple. Iwe amai yako aibvisirwa umai handeni hwemombe inotsika wazokura kuti ainini handidi mombe umai ndinoda kuti ndipiwe keshi. Mombe yaipiwa amai yako here payairevererwa? Amai yako ari kudya sadzapo worevererwa mombe yaipiwa iwewe kana kuti yaipirwa vakaenda kuti ona yaenda makandibereka mundipa. The same applies to zvinhu zvatiri kutaura zvine root. Ukaona tichikutaura kuti ichi hachiite ngachiende nanenge iwe woti kwete nekuti nhasi zvanenge ndosaka taane maproblems asiri kusolvika. Kana kuatsvaga muri kuona izvozvika totambura tese kuatsvaga hati awana tinowana hanza dzekunyepa ende tikaenda pamaprofita acharo tomokotaura mumwe agona umwe anyepa but the answer inorova ichirova isisi. Yezvinonzi handizivi kuti muri kuona kuti zvatsauka kana wakakura mazuva akudhara nezvanhasi zvatsauka ende matambudziko akwanda. Hatisingaite takambopinda muzvimaorganization zvatichitaura vabereka izvi zvimwe zvimitemo izvi ndo zvatikanganisa kuti tiite vanhu vakanaka kumisha. Saka guys chokwadi chiri panapa chikaranga chedu kana kuti chivanhu chedu chikabuda mureu hachidzoke nekuti ndakadzidza hachidzoke kuti ndine mari handidzoke nekuti ndiri kuenda kuchechi. Chichechi chiwanikwa takazochiwana tatombozvarwa pachivanhu chedu ndokufunga kwangu. Kana tikazviramba kana tikati takadzidza but one day we meet it. Profesa unomona ari kun'anga unomona ari kumuprofita ari kuenda kutsvaga chivanhu asi kutsvaga chirungu ikokwi. Semi munoenda kuchechi here baba? Kuenda ndoenda kodi kuchechi kune aspect yekundipa discipline kufunga ndichiudzwa zvaifunga Mwari pane zvandaita ende ndoda chechi inoverenga bhaibheri nokuti iyo ine yatingati manyuwa yekuenda kudenga manyuwa yebehavior. Chikaranga changu ndoita ndochiita full nokuti contribution. Imimi mukandiona ndisingaite chikaranga chiita chechi ndoenda zviwana kupi kudzinza kwangu vandinoudza ndiani izvi chinzi unopira ari kumberi. Imimi muri kunamata Mwari Jesu zvino zvakatoenda kudhara but zvatiri kutaura ndezvekuti iligasi inoteedzwa kusvika kwaanokusimbisira zvinhu zvako. Izvo zvinonzi John chakuti uri kutaura chakuti senemi munhu yaane 5 generations dzakautera mashure uchiri kudedzwa senemi uri kudedzerwa senemi. That is the legacy. Haubudi mutsinga iyoyi. Akati nekuti tainamaisa kwatiri kuita uku guys kwatiri kuenda handisi kukona handisi kukona because zvatakuona izvi zvichapfuura apa nekuti zviri kuenda mari results ekubuda muchannel
Tinotenda baba nekuve nenguva yakanakisa. Aiwa, zviri right vakomana. Maita basa. Nekuti tinombowana pokuzvitaurirawo zvimwe tinosiya zvedu asi chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu zvakaoma izvi. Zvamakuona izvi zvakaoma. Zvichapfuura apa. Muchamhanya mukatoneta zvapfuura.